Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoda kureurura izvo zvatakaita nemurume wangu. Saka mwana wedu takamushandisa tikamuita chikwambo. Saka chikwambo chedu ichi mukoma chakazoshanduka chikaita nyoka. Nyoka iyi inogara muceiling. Saka zvatinoita ndezvekudai so: after each and every 6 kana kuti 7 months tinofanira kuti tinge tichizotsvaka umwe maid mutsva. Kana tawana maid iyeye tinobva tachizoita kuti maid uyu ange achizorara munursery room yainge imbori nursery room yemwana wedu, because mwana uyu akashaika apo paainge aine 6 months. Saka tinobva tachizoti maid ange achizorara murumu imomo. Saka mwana uyu chikwambo chedu, nyoka iyi inoburuka muceiling usiku hwoga painenge ichinzwa kuda, then inobva yachizoenda yobva yatanga kurara namaid. Kurara kwainenge ichiita namaid kudaro ndokutoita mari kwatinenge tichiita. Mwana uyu takamuchekeresa apo paainge ava ne5 months. Mwana ndokubva achizoshaika ava ne6 months. But urombwa mukoma takatanga kuita zveurombwa apo patainge tisati tatombomusvara mwana uyu. Zvakaitika ndezvekudai so: my husband is an engineer. Akauya kuno kuSouth Africa, mapepa zvose tinazvo, mapepa ekuti tinge tichigara muno munyika yevatorwa. Saka murume wangu zvinhu zvisati zvaitwa messed up kubasa kwake, ndakatombomuti dai tabuda muno muSouth Africa sezvo mapepa tiinawo, taenda kumhiri kwemakungwa. You know that you can get a job in any country that you want. Ipapo tainge tichiri vanhu vainge vachinamata uye zvekare vainge vachinzwa kuda Mwari. My husband and I, we are elders, but patakaromba ipapo mukoma zvinhu pazvakati omera tainge tichiri madikoni. Saka vanhu pavakazoona Mwari vava kutiropafadza ndo pavakabva vangofungidzirawo kuti zvimwe kuda kwainge kuri kuropafadzwa naMwari, but no, yainge iri nhau yekuti sevanhu vainge vakabva mukurasikirwa nemwana wavo uye zvekare mwana wavo ainge ava chikwambo. Saka chikwambo chedu ndo chainge chotipa mari. Saka takabva tachizoitwa maelders nekuda kwekuti tainge tava kuitawo mari. So ipapo mukomanashi tichiri madikoni taiva vanhu vaishingairira mukunamata. Saka kubasa kwemurume wangu kwaitwa madhil. Vane madhiri avo avainge vachiita zvisinei nekuti munhu anenge ari murungu kana kuti munhu mutema. Vaingoita madhiri chete because vaidhila nemagovernment departments akasiyana siyana. Saka dzimwe nguva paikwanisa kungoburitswa stock iyoyo yobva yatonzi yakaenda ikanodeliverwa to a certain government department, but isina kuendeswa ikoko, then vanhu vobva vatoshare mari. Saka murume wangu ndaigara ndichimudza kuti izvi zviri kuitwa kubasa kwenyu iwewe dai waregedza kuzviita, because one, you are a foreigner. Kana kuri kunzi mukazobatwa maSouth African vari nani because vari munyika mavo, but iwewe seva kuti nemhuri yako uye zvekare you are the only breadwinner mumhuri. Kana kuri kunzi ukazobatwa tinozosara tichita sei nevana. Saka madhiri akazongodhakwa, but ndeumwe murungu uyu akazobatwa because vainge vava kuedza kuda kuburitsa zvinhu izvi vachizvibvisa muSouth Africa vachizviendesa kuSwaziland kuti vange vachinozvitengesa ikoko, but iri stock inenge ichifanira kuti inge ichitengeserwa hurumende, ndokubva vachizobatwa paya. Saka kambani yakabva yachizotovharwa mukoma. Ipapo takatanga kutambudzika. Takashandisa tumari twose utwo twatainge tiinatwo mumasavings edu kusvika tisisina kana cent mukomanashi. Tainge tiri vanhu vainge vachigarawo munzvimbo yakanaka. Takabvako kumasuburbs uko kwatainge tichigara ndokubva tatanga kugara kulocation. Upenyu hwakaoma mukoma. Ndakasvika pakuita maid, munhu ainge akajaidzwa kuti semukadzi unofanira kuti unge uchingogara zvako uri pamba uchiona vana Netflix uchidya nekufara nails uko uye zvekare uchingogara wakaisa makeup dzako. But nekuda kwenhamo ndakasarudza kuti
ndinge ndichinoshandira umwe mukadzi, even though zvainge zviri zvinhu zvandainge ndisina kumbogara ndakatarisira kuti zvichaitika nekuda kwemari iyo yatainge tiinayo. So murume wangu ainge achingogara achingokomplaina achiti upenyu hwazondiomera, uye zvekare kuchechi uko tainge tava kungoonekwa sevanhu vasina kana basa. Saka dzimwe nguva taiti paya panenge pakaungana vakuru vechechi, isusu ndisu taingoonekwa sekunge tiri vanhu vasina kana basa zvachose. Ndakazoti ndabatira pamuviri kudaro murume wangu iye akabva achizotanga kutsvaka vanhu vanorombesa. This he was doing in secret. Haana kunge akandizivisa kuti ndozvaainge asarudza kuti ange achiita. Aingoswera ari pamafacebook achingotsvaka n'anga dzinorombesa chete. That was when apo paakazosangana neimwe n'anga yekuEpworth, ndokwatakanorombera. Takabva muno muSouth tikabva tachizoenda kuEpworth. Taenda kuEpworth kuya ndipo apo pandakabva ndachizonzi inini nenhumbu yangu, nhumbu iyi ndiyo yainge ichazoita kuti tinge tichizokwanisa kuita mari. Saka murume wangu paakandiudza kuti ndozvaainge akaudzwa ende aifanira kuti ange achizonditora tichizoenda tose kuEpworth, ngoma handina kana kumboramba nekuda kwenhamo yatainge tiinayo, plus nekuda kweupbringing yangu. Ndiri munhu akakurawo achirerwa nastepmother, saka ndaishungurudzwa stereki nastepmother vangu. Ende mazuva avo nemurume wangu zvinhu zvedu pazvainge zvichitifambira, stepmother vangu vairakidza kurwadziwa nazvo kuti mama vangu vava kukwanisawo kudya vachiguta, because vaida kungoona amai vangu vachingotambudzika chete. Saka apo pavakazonzwa zvichinzi zvinhu zvedu zvainge zvatiomera, stepmother vangu mukoma vaita kuseka vachindishoropodza, even though ndaipota ndichivatumidzira mari zvinhu pazvainge zvichiri zvakandinakira. Ipapo mukoma vaindishungurudza vachindituka pamaWhatsApp. Sezvisinei ndakazongodzokera kuZimbabwe nemurume wangu ndokubva tachizoenda kuEpworth uko kwatakabva tachizonorombesewa nemurume takaromba. Mukoma tatowirirana kuti kuromba chitori chinhu chakanaka. Saka ndakabva ndabayiwa netsono padumbu pangu mukoma ndiine nhumbu kudaro. Ndakabayiwa netsono, tsono iyi ikatopinda mudumbu mangu. Zuva randakazvara mwana uyu, ndakati ndichangopedza kuzvara ndakatanga kunzwa rimwe zepain mukoma. Kana manesi avo vakazondiisa mastitch vakatoshamisika kuti apo pavainge vava kundisona vakaona tsono, but havana kutozviziva kutoti iyi yainge itori tsono yandainge ndakabayirirwa kuEpworth. Vakatofungidzira kuti maybe there was a mistake yainge yaitika, but vakatoshamisika because sandidzo tsono idzo dzavanoshandisa muzvipatara kainge kangori katsono kadiki diki. Saka tsono iyoyo vakangoitorawo vakangoikandawo mubhini, but ndakatofara nekuti ndainge ndakaudzwa kuti tsono iyoyo paichazobuda mudumbu mangu ndokuzotanga kuita mari kwatichazoita. Zvechokwadi mukoma takabva tatanga kuita mari inini nemurume wangu ndokubva tachizoitwa maelders ekuchechi, asi vanhu vekuchechi havatozvizivi kuti ini nemurume takaromba. Zvino takabva tachizoudzwa kuti mwana wedu uyu iye sezvo ainge ari mukomana, saka aifanira kuti ange achizowana mukadzi. Tikanzi kana muchida munokwanisa kuti mwana uyu inini kusaidi kwangu ange achizoenda achinorara nehanzvadzi dzake, vana sisi vangu, uye zvekare achinorara nanaamainini vake. Mukomana chindakati izvozvo hazviite. Ko zviri sei kana kuri kunzi tikangoshandisa hedu vatorwa? Ndopatakabva tachizonzi nasekuru zvinoita. Saka takabva tachizopiwa mhiko dzekuti pose apo mwana kana kuri kunzi akarara nemukadzi for about 6 months, mukadzi iyeye anenge ari maid wedu, tinenge tichifanira kuti tinge tichimudzinga basa. Saka ndo zvatinoita mukoma. Sevanhu vanongogarawo mumaestate hakuna anoziva kuti tinorarama sei, ende kana tikawana umwe maid komuestate ungazofamba uchitaura ndani uchibvunza mamwe mamaid unomawana kupi, nekuti umwe neumwe anenge akazvivharira mumba make. Tinongofamba tichingotsvaka vaya vanenge vachida basa, magrupu mafacebook, kana kuti kutaura nemaagents, kana kutongoenda pamarobots tobva tatowana munhu obva atotanga kutotishandira, then after 6 months tobva tamudzinga basa.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma iyo yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kana kuri kunzi ndikadzokera kumusha, then ndobva ndachizonotora mudzimai wangu, even though we are not married, but akambonditizira akabva achizouya akabva achizotorwa nevabereki vake. Saka atorwa nevabereki vake kudaro, ndikabva ndachizouya kuno kuSouth. Ndakatorwa nevamwe mukoma wangu avo vakati ndaifanira kuti ndinge ndichiuya navo muno munyika yavatorwa inova iri South Africa. Saka mukoma wangu vainge vachishanda musaluni vaine kabhabha kavo. Ndo mandakazosangana neumwe Nigerian uyo akazoita kuti ndinge ndichizojoina imwe church, but it is a satanic church, it is a cult, so I am also a cult member. Mukoma nashe ndisati ndauya kunoku kuSouth Africa ndichiri kuZimbabwe, ndainge ndiine musikana wangu uyo wandainge ndichida. Ino ndaiva munhu wekuti ndainge ndichingoitawo zvekungwavha and ndava nemakore 4 kubva zvandakauya munomu munyika yavatorwa. Saka nemusikana uyu takazosvika pakumitisana. That was when apo hama dzangu padzakazoenda dzichinotaura nevabereki vemusikana wangu, but vakabva vachizoramba, vakabva vati ivo vainge vasingadi kuti inini ndinge ndichizoroora mwana wavo nekuda kwekuti ndainge ndisingashandi, ndaingoitawo basa rekungotengesa malaptop, mafoni nezvakangosiyana-siyana. Vakabva vati zvainge zvisina future izvozvo, vaida kuti mwana wavo ange achidzokera kuchikoro, but ndakazoudzwa hangu kuti ivo vaida kuti mwana wavo ange achizoroorwa nemurume ane mari. Zvadaro ndakauya namukoma kunoku kunyika yavatorwa inova iri South Africa, ndikabva ndachizotanga kushanda. Ndainge ndava kushanda kusaluni ikoko, vakandidzidzisawo kuti ndinge ndichitawo zvekugera vanhu musoro. Saka nerimwe zuva mukoma nashi namukoma wangu takabva tachizonetsana. He is my cousin brother. Tanetsana kudaro vakataura mamwe mashoko avo akandirwadza. Vakangoti dai ndanga ndisiri inini izvezvi mukadai muchitambudzika, because ndainge ndakabva mukutumidzira vabereki vangu mari. Saka ivo vakabva vati ko wagotumidzira sei amainini mari iwe uchiziva kuti pane dzimwe mari idzo dzatiri kuda, because painge paine urongwa uhwo hwatainge tichiita panguva yacho iyoyo yekuti tinge tichivhurawo saluni yedu, but muchembere vangu vakabva vachizotanga kurwara kumusha uko. Then that was when apo pandakabva ndachizoona kuti kutumidzira mari kumusha zviri nani than kuti ndimbomhanyidzana nebusiness but mubereki wangu achirwara. Saka vakandiudza mamwe mashoko akandirwadza, ndikabva ndachizotaura nemunigerian uyu akabva achizondiudza kuti aiva aine friend yake zvekare ainge aine saluni. Saka ndikabva ndachizotanga kuita zvekurentawo space kusaluni yemunigerian iyeye. Saka ndaiva ndiine imwe client yangu iyo yandaigara ndichingogera musoro. Saka akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichimugera musoro, so akandiudza kuti he was going to come somewhere around past 5, but akazouya 6 aine vamwe varume vainge vari 3. Then ndikabva ndachizovagera musoro. Umwe wacho ainge achida styling mumusoro wake. Saka ndakazopedza kuvagera vanhu ava, it was somewhere 8:30. Ndakazoti ndava kuda kuedza kuita InDrive, Uber, Bolt, asi motikari dzose dzainge dzichingoti busy at the moment. Then that was when pandakazotaura nemunigerian apo paakauya ava kuda kukiya saluni yake. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri kutsvaka motikari, but motikari dzose dzainge dziri busy. Akabva anditi it is fine, I'm going to take you to your place. So then as we were driving, akabva anditi he wanted to buy some alcohol. We then went to this other liquor store and we bought the alcohol. Takazoti tava pamarobots mukoma nashi, handizivi kuti chii chakaitika, but akangondibata ruoko rwangu. Andibata ruoko rwangu ndakaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. The guy then kissed me mukoma, tichiri takamirira kuti robot ringe richiita green, and I kissed him back and I enjoyed everything that had happened. He then said kuti he wanted me to sleep at his place. To my surprise, I was even surprised kuti I wanted to go and sleep at his place. I wanted to see what it felt like. Ndokubva tachizoenda
dating kwake tikabva tachizotanga kusika bonde tiriko Mkwamanashi. That was when I discovered kuti zvainge zvichitondinakidza. After tapedza kusika bonde ndopa akabva achizondiudza kuti I had assisted him in a ritual. He wanted some money to buy a new Range Rover at this other dealership. Ndikabva ndati, what do you mean? Kana uchiti ndakubatsira kuti unge uchizowana mari yekuti unge uchinotenga motikari iyo yauri kuda, a Range Rover ku dealership for cash. Akabva andiudza kuti he was a cult member. I was so shocked when this guy told me kuti he is a cult member. That was when he told me kuti ainge andinzwira tsitsi, even though ainge andishandisa. Akandiudza kuti iye anotoshandisa varume vakati one day vemuno muSouth Africa vaya vanorara nevamwe vanhurume. Neniwo ndinoshandisa varume ivavo, ndinorara navo, handina chandinovapa. Ndinenge ndichingovaudza kuti tiri murudo semunhu ane mari dzake. Ivo vanenge vachingonakidzwawo nekuuya kuapartment kwangu vachiona kuti kunenge kwakanaka sei. So akabva ati, iwewe ndakunzwira tsitsi, uri munhu anonzwisisa. I also want you to join the cult and uchange uchizorara nevamwe vanhurume. Murume wose uyo waunenge uchirara naye unenge uchitoita mari. I then agreed. Ndakabva ndachizoendeswa kune imwe imba iri muno muJoburg. Ndaenda kwainge kuine maNigerian ainge akaunganako ikoko mukoma. That was when I discovered kuti maNigerian mazhinji awo amunongoona vachingohasela munhu aine kashop kadiki, but at the end of the day achifamba nemazimotikari mamwe ekuti anenge achidhura. Those guys, they are into different cults. I joined that cult mukoma. Ndinongoswera hangu mukasaluni kangu kunyangwe ndikasagera munhu musoro zuva rose, asi ndinongozviziva kuti kana ndikangowana murume anenge ari gay ndikangorara naye ndatoita mari. Mkwamanashi, kana ndikada kuverenga nhamba yevarume vandarara navo vekumusha vari married mukoma, those that do not even want people to know kuti ivo vanotofarira kurara nevamwe varume, nhamba yavo inotosvika kuma50. Nditori nedzimwe nguva dzekutoti I can fly and I can go to Zim. When I go to Zim, Mkwamanashi, ndinotosvikako ndotomboenda kuhotel nemurume wandinenge ndiinaye, but varume vose ava vandinorara navo iniwo mukoma ndinovashandisa pamhiko idzodzo dzeurombwa, but it is more like a cult. Tinonamata chimwe chimwari chekunigeria, saka chimwari ichocho chinoda kuti tinge tichirara nevamwe varume. Chandiunza pano mukoma inhau yekuti mukadzi wangu uyo wandakasiya kumusha ndanga ndichida kuti ange achiuya muno muSouth Africa, but nhau iripo ndakanzi kana ndichida kuti mukadzi wangu ange achiuya kunoku tichamugadzira. Handifanire kuti ndige ndichirara nemukadzi nekuti handitotendedzwi kurara nemunhukadzi. Saka kana tamugadzira kudaro, iye achazorarama kweupenyu hwake hwose asingarari nevanhurume. Handifanire kuti ndige ndichirara naye. Saka kana kuri kunzi ndikamutora mukadzi wangu, ndinenge ndisina kumuisa here mujeri rinorwadza. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise mukoma, ndapota ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hanzi tinenge tichingoraramisana zvedu tiri married, mari anenge achidya asi anenge asingazorari nemunhurume kweupenyu hwake hwose. Tichamushandisira mishonga. Ndo zvandakaudzwa kana kuri kunzi ndinenge ndichiri kuda mudzimai wangu back. I need advice kubva kwamuri muri yeZimbabwe. Ndotora here mudzimai wangu kana kuti ndokomusiya zvake akadaro? Should I just free her? But ndinomuda, ndinotaura naye, anorwadziwa kana akaona ndikaposta mapictures paFacebook ndichiratidza kuti ndiri kudya mari. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungotora kana musikana and I take her out and I spoil her, but handina kana bonde randinozosika naye musikana iyeye. Saka zvinhu zvekuti zvinomurwadza. I do this so that hama dzangu dzisazozviziva kuti ininiwo I am gay. Now when you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.